Alright, tadzoka zvakare nenyaya yaZenzo. Takagumisira haidhi wedu ane pamuviri vatorambiwa nemukomana uya wataiti ainzi Brian handiti. Saka foni yakabva yarira makore emalandline. Tete, I recognized the voice the minute I said hello. I felt that chilling and warm feeling down my spine as I smiled ear to ear. It was Zenzo. Zenzo akati aivaenda kuJoni but never stopped thinking about me. Ndakamuti wakandirwadzisa sha. I moved on, met someone, ndane mwana because he could hear my baby cooing and booing in the background. Akabvunza kuti ko ukamuramba ndokutora imese nemwana because ndokuda ende mwana wako ndewangu. Ndakamunza kuti ndaive ndiri kuchikoro doing my A level. Saka zvanga zvisingaiti unless he was willing to wait. Zenzo wasn't having it. Ipapa akabati vamwe vakatopiwa zvavo kusvika vaitirwa mwana. I can't wait because ndinotorerwa baby again. My mom had pushed me, encouraged me to go back to school and finish my A level. My stepfather was so against it. Wati kudlalisa imali ngizabuya lesinye isisu futhi. But eventually he fell in love with our baby, Malaria. I nicknamed him this because I used to think it was malaria when I was actually pregnant. He was adorable zvekuti baba vachipinda gedhe vaibvunza kuti aripi mwana aswera sei. Isu vamwe vaisava nebasa rekuti taswera sei. Saka ndaienda kumacollege aya anotora chero munhu akura sei. It wasn't that far from home. It was just a startup college. Saka they were taking anyone and everyone without questions. Zvekuti pabreak chaipo ndaipota ndichinoyamwisa mwana kumba. Amai vanga vazvipira kuti mwana vachachengeta kusvika ndapedza. Aside from all the drama and stress associated with Brian and his concubine, I can say kumba kwedu everything was in harmony again. I had my second chance and I was in the process of earning everyone's trust again. Manje chiona zvanga zvakutaurwa naZenzo. Zenzo akanditi achatumira malaicha wake waanoziva and trust to bring us. He promised kuti chikoro ndaizopedzisa ikoko. Malaria akanzi achaenda kucrash dhuze nekuflat raigara kuBeria. Tete, munoziva ndakasara ndine mufaro nestress at the same time. Lapo ake amakona amanzi ayapinda amefuti. Pakambomira imwe mvura inodzokorera zvakare kumira. I loved Zenzo but iye ndiye akanditamba. Was I getting another chance in love? Ko kuchikoro, ko vabereki vangu. A life in a nice place kuBeria kwacho. Ikoko sound nice. Nemukomana wangu nekamwana kedu. After that call, Zenzo aivandipa namba dzake dzekuJoni. Ipapo I felt happy in a way I hadn't in a long time. I didn't care what Brian was doing anymore. Plus iye aiuya paiuya kuzona mwana kana kusauya hake for weeks. Ini manje ndaizenge ndakuita senge ndapindwa nedhimoni. Chero mabhodhoro ndaitengesa kuti ndiwane mari yekufonera mukomana wangu kuJoni. Kufoni shop yanga yakutondisiva. The idea of SA was starting to solidify mupfungwa dzangu. I still didn't trust Zenzo, but watching holiday kaAugust Heroes Day uzavakasha eZim. Ngabhaliswa ilist yezinto engizifunayo lezomntwana. Ngabhala auntie okomntwana but ngathi mina I just wanted a phone. I remember he was meant to arrive on Wednesday, so I hope that evening or the next morning I'll hear from him. Pakuti tosangana say Tete, this time Zenzo was singing a different tune. On one of our conversations, he said, "Ndoda kuona vabereki vako ndiite zvino nenzira iripo this time." I felt he was going to exonerate me from the shame that Brian had brought to me and my family. Saka ndakati unonge kadhuku nematenesi ndokuti kana ndakuudza mai nezvako vaone kuti uri munhu kwaye. I spent that Wednesday and the following week waiting. UZenzo ungamubona ipapo ndakazviseka kupusa. Munoziva kuchema kuya kwekuti unenge uchichema but uchiseka. You don't know which emotion to apply because you feel both stupid and hurt at the same time. Akazofona hake a week later akati ndakabatwa nemaporisa akanditorera zvinhu zvese. Saka I think it's just better kuti iwewe nemwana muchiuya kuno. Tete, I started secretly planning and preparing for my journey to SA. Kucollege kuya fees ndaibhadhara monthly. Saka ndakatanga kubhadhara half kana kusabhadhara zvangu. Handi ndaiziva kuti ndiri kuenda. Sister yangu
vanga vakushanda kumhiri, saka vainge vakutumira maifoni yakanaka, masliding phone eSamsung achiri kupinda yainzi D500. Ndaiziva pairi, saka ndakaronga kuti ndichaitora, asi amai ndaizovatumira imwe ikanda kugara kuJoni nemurume wangu. Anti ilanga lokuthi uMalachi abuya lafika, I was ready nechibhegi chemanepo. I was going to go out njengomuntu oyebaby clinic, never to be seen again. At that time we were living with my little sister who was 12, mwana wamainini vangu vakashaika. Tete mwana akabvunza kuti sei maisa hembe muchibhegi, ikanyemura neziso akanyarara. Luckily amai havana kuzvinzwa. I went to the fake baby clinic tete. Kusvika kwasviba ndakamirira kaMalaicha kumagrosa. Ndainge nanzi achanditora. Ndakadzokera kumba ndikaudza amai kuti after the clinic ndapfuura nekushamwari yangu kucollege, ndosaka ndanonoka. I was confused as to what was happening with my Zenzo and his plans for us. Ingawani had promised kuti this time things will be different. Kukuchikoro ndaizoenda sei manje fees ndati. Ndakasanganisa tumasensi ndikazama kumfonera, akati ajira mari naMalaicha because he has been waiting for us, but Malaicha has kudavira phone. Tete, that was the last time Zenzo and I spoke. Ngakhanda icebo ngedwa ngoba isikolo sasingasangeni. Once the idea of eGoli was planted in my heart, it was hard to forget about it. Plus, I wanted to run away from Brian, from the humiliation Brian had caused me. Brian aionekwa achitenderera, achitandara zvake nevasikana vake, but kwangu asingasviki kuzoona mwana. Ndakaenda kumwe kweshamwari yangu yandaenda naye kuchikoro kudhara boarding. Aiti vabereki vake vari kuJoni. Saka even on holidays, she would go there. Luckily, she was there. Akabati, I was lucky because Malaicha engauya naye was still around. Saka aizodzokera kuJoni. Ndakati mari handina, asi ndine brand new Samsung phone. Ende mukomana anogara Beria achabhadhara top up. Tasvika ikoko. Those days baba vakarwara, vakanorariswa kuchipatara. Vainetswa nechikosoro chisingaperi nokuti he was a heavy smoker before Jesus found him. Umama wayevuka ekuseni esibhedlela ukuyabona ubaba, mina ngisalela abantwana. Umama athi esebuya later sisinatha itiye. It was on Friday morning, auntie. Ngavuka ngaklina, ngageza abantwana, ngapheka iporridge, ngamunyisa umntwana for a very long time ukuthi adonse asuke because that was the last feed. Ndakamthathisa kaface kake kari happy and content, and he drifted into sleep. I kissed him goodbye. Ndikaudza munin'ina kuti akambombe porridge gogo vake vakuya ndinchamboenda kushamwari dzangu dzecollege because A-level stuff was hard. So I want to catch up. Ndakaenda kumba kweshamwari inozivana naMalaicha. I was introduced to Vandlovu. Malaicha akati taizobuda manheru. Tete ngateli ukuthi sahlala 3 days in Beitbridge. Apa mukaka wasvimba wakuyerera uchirwadza. Vandlovu wasn't even the owner of the car. Basa rake raive rekutsvaga macustomer. Muridzi wemota aifamba neyake private car, kozoti Toyota Hilux ndio yebasa yaidhaivwa neanonzi Rex. Muridzi wemota ainzi Trust, aive nemapepa ake akakwana, saka use the border to cross. Isu vamwe takanzi later topinda nesango tosangana naTrust kumberi. Tete Vandlovu paid particular attention to me, and I thought he was being fatherly and protective. Vandlovu vaitaura dirty jokes about how he was popular in SA, and vasikana aidya vese zvese, maColored, maZulu, maXhosa. There were about 5 boys or men and 3 girls, including me. Sadza raiti rikatengwa rodzi boys plate, girls plate and bosses plate. Indi ainzi naVandlovu, chiuya udye nesu maboss. Ngacela uNdlovu ukuthi bakithi sesile 3 days sichiswa ilanga eBeitbridge ngapha. Ucago luyavuza ngicela indawo yokugeza. UNdlovu wathi shower iyathengiswa but uzozama iplan. Mbijana auntie kwakuthiwa fonela izihlobo zenu lizitshele ukuthi namuhla siyakrossa. Mina ngathi ngiyafonela ifoni kaZenzo. Yangichaya ngevoicemail. I'll never forget the message. Hello, this is Zenzo. I'm busy. F now. Leave a message. Goodbye. Exact word Mutanga na F. I was shocked to the core, but I pretended to everyone as if I had talked to him and he said he was waiting. Vandlovu vakandishedza vakati vabhadhara shower, vakati chienda unogeza fast tiri kusumuka in 2 hours. Tete ndakangomira under the shower, which was just dripping drop of water, crying yet again to another one of Zenzo's disappointment. Ndodzokera here kumba sezvo tichiri kuBeitbridge.
But what if this was just another misunderstanding, or he was mugged or arrested again? Ndichiri pakati kwekudya pfungwa ndakanzwa doo remushawa imomo richivhurika. Vandlovhu vakapinda vakahwencha nemukati vakakurura hembe vakati handingabhadhari shawa kaviri, ngatibve tageza tese. Ipapo ndainge ndazvivhara kumberi nechitauro. Ndlovhu vakati, iwe tese tiri vanhu vakuru, uri kuvharei? Ndakananga kudhoo, showing I wasn't comfortable with this whole idea. Kuti vachisara zvavo vachigeza, handiti iye anga abhadhara. Akabva andidhonza chitauro nesipo svikawira. Akandivhara muromo nerimwe ruoko, akazvipinza nekumashure. But aiita senge staira at the same time. He knew what he was doing was wrong. Because why did he cover my mouth? As I'm muffled, ndichizama kushedzera for help. Iye aiti, zviri kunaka ka. Tete, this man who was bragging to everyone about how many women he had slept with didn't even use a condom. Look at this pattern, second sexual encounter in my life, and it was rape. Tete, all I wanted was love. I wanted my fairy tale with Senzo, which at that point seemed like a faraway dream never to come. Ndlovhu akapedza, akapfeka, akabuda akati uye nemakiyi ukapedza kugeza, ndisavadzorera kumuridzi. My body went into shock. I stood there frozen, tears streaming down. Ko dzingwa nani dzokumba kwenyu? Ishamu yaMwari here. Ndakanzwa nokuti please chipedza kune vakamirira shower. Until the whole journey that evening across the woods, I was quietly hurt and bleeding inside. Dzaingova nharo dzekuenda kuJoni. Otherwise, even that voicemail on Zenzo's phone was more confusing than what had happened in the shower. Luckily, none of the horror stories that times when people crossing through the woods happened to us. My horror was within the circle. Tasangana nemota trust akati vasikana ngavapinde mota yangu diki imoenda nevakomana. Akatitengera sadza mune rimwe garaji. Tikapiwa futi foni kuti tiudze hama dzedu kuti we've crossed successfully. Mine was still the same. I still didn't tell anyone. I was in tears the whole way to Joburg when others asked ngangisithi ngichiya umntwana seyimkhumbula. Qiniso, iningi lethu lajiya abantwana uyadinga impilo engcono. Mina ngangiziphumile ngingaxoshwanga futhi ngahluphekanga just ukuthi ngiyehlupheka phambili. Safike eGoli endlini kaTrust, iHilux layo with the boys yangena, and the sight of Ndlovu made me gag. Abantu bafonela izihlobo zabo bathathwa ngasala mina ngedwa. I told Trust and his team that my boyfriend was probably still at work. Zvikazunza number dzakhe Timzwe. Ndlovu ndiye akachaya number. Paakateerera akanzwa voicemail akafana kuseka. Akapa Trust akati chinzwai, tete foni yakatendera munhu wose ichitenderera yodzokorera yopiwa next person kusvika yasvika pandiri. I listened again, and yes, it was Zenzo's voice. But what he was saying was so not him. Amakati kuJoni kuno, munhu akachinja startup kudhara, zvako zvapera. As they were explaining all these possibilities, I was just but in denial. It couldn't be done. Zenzo anondida ini. Vamwe wakati aigona kunge atoudza hama neshamwari dzake new numbers ake, iyi message akasiyira inini kuti ndisiyane naye. Anti, oh, yapela mati yaze. All this time on the way, I hoped for a miracle and a happy ending. Yokuthi maybe by the time we get to Joburg, his number will go through and I will surprise him. I'm here, baby, come and get me. But yes, that was wishful thinking. Zvemuma movie chaizvo. Kwathiwa ngifonele any sihlobo engilase eGoli because babefuna imali yabo oNdlovu labo Trust. I had no one to call except sister Mkhomana wesister yangu aimboya kumba abatiswa zvino namama. Sekuti sisi vangu vaimutumira mari kubva kumi kuti vamunongere a few things in SA when she's visiting in Sim. Namba dzake aivandipa pandakamboya ndikamutaura kuti mukomana wangu ari kuJoni ari serious nezvangu. Ndoda kuti ambokufonera umuone kuti munhu ari sei. Asi that never happened because everything happened so quickly. Tete, that lady was God sent. She answered her phone. I explained my story in the chamber. Apataisawane will come out strong. She listened. Akaudza Trust and his boys could they can bring me to a flat.
but mari aive asina kana senti zvayo sekuti she wasn't prepared for this. Apa they were demanding 1,500 rand. Lovu kuti ataure kuti ndapiwa phone dololo, inini I was just tired. I wanted somewhere to go and rest mentally, physically, and just be out of the sight of this monster Lovu, who was acting as if nothing happened. I arrived kwasisi vaye ndichavati Angie vana trust vakazama kuti tipe even iron zvayo totengesa. Sisi Angie vakati handina kana mari, sorry zvenyu. Usisi Angie wayehlala lomntana wakhe beshare ispace lomunye unkazana wekhaya. Kwakune single beds on both sides, then ecenter kule wardrobe. Phezu wardrobe there was a TV, then one cabinet on the wardrobe was used to keep kitchen utensils. Then a curtain was tied on a nail on that wardrobe to cover the space. It wasn't even a thick curtain, it was a lace curtain. You did all your business like getting dressed in the bathroom. Otherwise ngaphosa ngaphuma ngetawulo ebath ngiqeda ukugeza. Jesu, yigoli yakhona yini le? Emva kokugeza sadla usisi Angie wathi ngihlale embhedeni wakhe. Umntwana wayelala bokuyispace okuphakathi kombheda. Anti ngithe ngithi ngiyalala yaqala imeremere. Masanda wathi oh nice saka munounza vanhu kumusha muchivauza kuti mune pekugara. Musikana wendamona achipinda ndikati pamwe achabuda but akutorara zvake. Sisi Angie vakati sorry henyu mama, mwana akanetaura ndokumbura kuti Harare, then mangwana achaenda tichaita. Masanda akapenga kani akati Harare pano munhu iyeye kuchirehwa ini. Sisi Angie akafonera boyfriend yake pamateksi akamunza nyaya yese. Boyfriend ikati ichauya nemagumbezi murare mutaxi mangu toona plan mangwana. Takaenda kunorenga mataxi tikapiwa makeys, ini kubackseat, sisi on the next seat. Boyfriend akaenda kumba kwayo. Sisi akazondiudza kuti ari kunetsana nemukadzi wake saka vakasiyana. They are planning to make things official nasisi Angie. Indakamukumbira kuti please don't tell my sister kumiki kana kufonera mama kuti ndiri kuno ndoda kutsvaga basa ndimboshanda, then surprise them one day nemazigrocery nehembe zvese. Sisi was a hustler. Akati no problem. Takarara mutaxi kombi. Ini hope dzikati wambondise. Saka zenzo wanga wakanditamba kechitu naye. Ndaipota ndichitora phone ya sisi usiku. Wese trying his number, hoping kuti this was a joke or a big misunderstanding. Anti wasangikhangele umzimba ubuhlungu from ukuchaya idouble up. Ngapha amabele abuhlungu from ukukhipha umntwana ebeleni. Ngapha inhliziyo iyopha ngezothando. Ekuseni savuka saya eflatini as we were getting ready sigeza sisidla because Sisi was taking me to a work to avoid problem with the landlord. A call came in on the phone. Ndakangonza ndinawo sure maita basi ndikuya naye. Sisi Angie akati you like his 10 mningina unoziva murume anonzi Rex here aiti auya newe achidriver Hilux. Ndikati angari mota pavandiunza kwamuri nesoro. Sisi akati ndiye angari pafoni asi washandisa foni yake kundifonera ari kuti kune basa kuMidrand kunoshanda hama yake saka iri kuenda kuZim saka ari kuda munhu anosara kubasa kwake. Rex akati anga abhadhara chikwereti chako kuna Trust muridzi wemota chekubva kuZimbabwe saka ainga anditsvakira basa sekuti ndikahora kamwe kana kaviri ndomudzosera mari yake. These men were old and looked decent. Saka for Sisi Angie, there was no reason not to trust them, especially if it made less issues for her and the landlord. When she noticed my disappointment, she told me to ring if ever I needed anything. Plus, ndisacha kumakitchen uko ndokune Marius. Ndakaenda naye Rex ndikazi ndigare kumberi. There were 2 other boys to be delivered to their families. Takaswera zuva rose tichingombeya unonga shamwari apa doro rotengwa romunywa mota sadza rotengwa renyama until it was dark. Ngacela ukuya chiyo emsebenzini so I can rest as well. Urex wathi tomorrow and tomorrow became another tomorrow. Then until I stopped asking. He took me to Diepsloot eMkhukhwini to use nephew's place. The eldest owned a spaza shop. Shrikanzindiro Basa. He was introducing me to everyone as his wife. Iye upayadi papo aive nechimukukhu chake ndokwandaigara. Rex airara neni paidira, airova paidira, otaura zvaanoda paidira. Until this man was ugly in and out. He drank and had a bad breath
a big zidum. Ipapo ndopinzwa rurimi rwese in an attempt for a kiss. I hated him and he knew it. At that age, chero kunyatsogesa ndaisagona. Ndaigaronwa urume apo ndituka kuti haugesi. Kune vakadzi vanogesa kunze uku, vane makumbo akatsvuka uye vanonaka. Iwe uri mvura yemukadzi. Ndaisabvumza kubuda, aitosiyaudza vazukuru vake kana aenda Zimbabwe kuti ndisabude, and they listened. I was their free maid. I washed, I cooked, cleaned for them. Ravo basa raive rekuchera mvura chete, since I wasn't allowed. Mwedzi yakapera ichingopera mari dhololo yekutengesa mushopu. Chero munhu anouya mushopu achitenga ndikaonekwa ndichitaura naye kwechinguva, ndaidza muzukuru boss, chiitai basa mubve pakona. I had no phone. I missed my mom. I thought about my baby all the time. I cried to sleep. I prayed for my soul because I actually thought it was gonna die one day. One time I asked muzukuru boss kuti ko mari, akati ndinoipa sekuru. Sekuru vacho vauya. I behaved like the good girl I was supposed to be. Ndikati ndipiwo mari vedwe ndifanonhonga zvinhu zvemwana wandakasiya muende nazvo kuZimbabwe. Ipapo he felt like the boss kuti I'm desperate and I'm begging him. Akaenda neni kuPepu. Ndikanonhonga tunhu temwana wangu ne5 kg sunlight washing powder kuti vamamoyo vawache. Akabhadhara Rex zvinhu zvacho zvaizara kaplastic bag kadiki kaye kekuPepu. That's all he could afford. Ngamupa address yankaya in directions. When I say this man was ugly in and out, I'm justified. Akaenda ke kumba kwedu, but not with my parcel. Akanoudza mai kuti ndatumwa nemwana wenyu kuti ndikuudze kuti ari right. Tinaye kuJonuku. Ndakatomutsvakira basa kere. Tete, can you believe my mom thanked him and praised this man, not knowing why Lume poses. Mthakathi wezigodo sibele. Upon coming back to Deep Suit, he said my mom was happy to receive the parcel. Akati naye hauna kundiudza kuti mwana wako ane chirwere. Ndakasvika mai vako vachibva kuclinic naye. Akazara zvironda muviri wese. Tete, moyo wangu kani. Chirwere chabvepi mwana wangu? Was it the effects of not being fully breastfed? Ndakafa hangu slowly inside, nepfungwa nemarwadzo. Only to find out years later, it was just chicken pox. Mwana was okay. A few days after Rex's visit, ndakazonzwa nevazukuru vake kuti pamwe parcel yangu akanoisira mumukadzi wake aigara kulowa gwero. Aiva nemwana around the same age as mine. Akaita senge ndiye atenga. I got tired of this whole thing. One day ngati okungasi kufa yekupi. I asked Rex if I could make a phone call, but ndaida kufonera sisi Angie vaya vekuHillbrow. Akabva atitorera. Pandakatanga kutaura foni, ikarovera mumazen'e emukuku ikabuda bhatiri. Akatanga kundikava, akanotora fan belt mumota make, akatanga kundirova. Ndakazunza chimukuku chiya, ndichizama kuvhura door until ravhurika. Ipapo ndakamhanya in a way I've never done before. Ngagijima anti, ngihamba ngenyawo, ngihlatshwa ngamabhodlela, ngigqoka ibhurugwa langaphansi kuphela lokuyi-t-shirt, izinja zikhonkotha, ngicashe, ngisesaba ukuhlangana lokunye okunjengamatsotsi ebusuku. It was around 9 or 10. I went and hid behind the tavern. Pandakanzwa radio ichirira. There was a stack of crates there. I hid in between them. Rex aindibatirepi nesidumbu reserori. Baba vemutavern vakazoti vabuda kuzokandira mumacrates panze. Ndakanza, hey wena, ubani phuma lapho, masimba akho zogwaza. Ngananayila ngaphuma ngikhala ngathi ngicela usizo. He called his wife from inside with her puzza voice. Akathi, ungowakamgabe wena, ungowakamgabe ne? Ngathi yebo. I told them my story and I said all I wanted was to go home. Vakandipa phone, ndikafonera sis Angie vekuHillbrow. Ndikamuudza nezvaRex since the day he picked me up pretending there was a job. Ndakararamba muye mutavern. Even with the noise of the music and taverners, I felt safe. Ndakapiwa tracksuit makuseni, baba vemutavern vakaenda neni kuRandburg, kwavaienda kunongodhari maibhodoro. KuRandburg vakandiratidza kunokwira mataxi ekuJoburg, where I made another phone call to sis Angie mufone shop. I carefully followed directions and instructions to the shop she worked at. Akafonera sister yangu ekumhiri, akandikumbira ruregerero nemari yekuenda back home. She said she had a Malaita she'd trusted who would not do any funny business like Rex and Love had done.
In a few days mari yakapinda, and because my sister Kumiri said she had not much money, yaiyo yakakwana exactly, kwangosara change yakakwana maorange matatu. That's all I brought back for my son after being a goalie. 3 oranges. Like a soldier from the battle, that's how I returned back home, with scars that would take a lot of therapy sessions and prayers to heal and learn from. I was sad to find out when I got home that my dad had passed away not longer after I ran away. Amai vangu vakachema kundiona because I looked like I was sick. I later returned to my education in my 30s, where I completed a degree in social work. My sister helped me to relocate. I am since in a relationship with a kind and patient man. I say patient because I was scared for life. Zvimwe zvacho, he still has to deal with me, with the remains of that trauma. Malaria wangu ndakatora, ndakazoita chimwe chimwana changu nemurume wechisikana. Mwana iye ari panhamo tete because I'm so overprotective. Till date, I've never heard from Zenzo. I don't know if he's alive or dead. Through the grapevine, I heard that Ndlovu died suffering from HIV because he failed to follow the treatment. Luckily, it seems he wasn't infected yet when he violated me. Rex was attacked by community members when it was found out that he slept with another minor. Akasungwa akanofira kuPretoria prison. Brian is still an absent father to mwana wangu, as karma is dealing with him. Ane mwana apo neapo naningi nenyika yose. Tete, I was a victim of sexual abuse, toxicity, trafficking, and domestic abuse. Akube isifundo lokho to every girl child following this channel, and every parent to watch out for all the tricks your teenagers will use. Predators are in wait for such children who are hormonals, are runaways. They know these kids can't go back home. They are isolated. My mom and I are besties, although this story is a sore topic for her because she says she can't bear to think what I went through. There were days she thought I was dead. Aiwa mwana ndakamuwana akachengeteka. Amai vanoti ngorongori yaDairy Board yaimira kugedhi kwedu every 2 days. Iwo amai vachitenga mukaka 5 to 6 packets. Dovi vaizvikwira vachiitira kuti chizukuru chavo chidye chiwane utano sezvo chisina kuwana mukaka nguva kokwana. Nanhasi those two, my son and my mom, are thick as thieves. Mama Telolimi, this story is from a different time, but I think the risk is even tenfold now with smartphones and the internet. Asibonge titende.